Naka. Bai inoza sister yako kuti ne love ndo saka ikakupindura kuti chia ndodze yako. Yakandipindura kuti anditombozitere. Saka wandenge mboya nawo kuno. Umboita sei? Kuti avana ndo vakunditumote ndanoedze sisi wako kuti zvakazodai zvingazodai. Ndisiko kutuma badodoti iwo ndinyengere. Kunyengera chi? Ndisiko kutuma badodoti iwo ndinyengere. Kunyengera chi? Ndidi. Ndidi hanzvadzi yangu. Mwaudza kuti kuonaka ndauti asilotarorwe totombomwana sha mwana we vana tinawo mumhuri medu yakakwana ende wababa wako ko handizogoi